Hi guys, welcome to TFFers TV. Murise kuma TVS enyikata dzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chikonzero chaita kuti HKD abatwe nemapurisa abvunzwe mubvunzo kubvunzo vachimurova vachikavakava. Munongoziya mega mapurisa emuZimbabwe especially ma CID unotombozvamburwa kana vachida information. Tachiwana Chikonzero. Chikonzero ndechekuti zviri kunzi muface aitamba na Freeman uyauya kupfurwa uyauya. Ndiye ari kuita kuti Freeman abatwe, ndiye ari kuita kuti Freeman abvunzwe mibvunzo because vari kuti maitamba mese sei, because ndozvachitaurwawo nevanhu mumwe munhu auya kati iye kudziya moto wembavha watove mbavha. Ndo pane nyaya yese, vanhu vari kuti choose friends wisely, ukadziya moto wembavha newe watove mbavha. Saka ndo pari kutangira nyaya. Imwe nyaya iri kunzi I girlfriend yake iya ine bitterness yekuita sei yekulikisa mavideos Freeman Lula lula ne girlfriend. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munawo yakati interview CID repa Zimbabwe mese munoiziva hakusi kutaura kachete kuzvamburwa unomamiswa zvisingaite. Vamwe vanhu vati yato end of the road. Vamwe vanhu vakati musikana uyauya ndiyakasumunza mhepo akasumudzira Freeman mhepo because akatanga alikisa mavideo. Izvinezvi ndiyamhanya kumapurisa. Vamwe vanhu vakati aiwa nyaya iri pakuti munhu aitamba na Freeman asi vanhu vari kudedza kuti aiwa Freeman anga asiri rongo munhu wei anga ine mari saka Freeman akaona sponsorship akatiga ndita se nditambe naye kuti kuti ndipuwe sponsorship asingazivi kuti imbavha saka ine zvaakufira kuti anga iri shamwari yake. So ndisikane kuti vanhu vataura zvinhu zvakawanda. Vamwe vanhu vadedzera kuti as long asiri winky d haasi mahora. Mumwe munhu akadedzera kuti thank God it's HKD. If it was a big man, he was going to disappear forever. Munongoziya mega winky D ndiye ari kupisa mazuva ano. Madeza adarika ya ku HICC akaimba ngoma dzine dziri strong dzinotaura nezvenyaya yemuZimbabwe zviri kurwadza varakashi. Saka vanhu vari kudedzera kuti dai anga ari winky D kuti ato disappear forever, but zviri nani nekuti ndi Freeman. Vamwe vanhu vadedzera kuti sezi tarake Freeman ngaita sei kana asiri asina kumhosva anogona kungoitwa sei kungoitwa free sezi tarake. So andizi guys munoti kudi vanhu vangu vachitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munati regai kutamba nevanhu vane mari dzamusingazive kuti dzinobvepi because munofira mujeri munofira zvinhu zvamusingazive. Please comment down below. Vamwe vanhu vadedzera kuti it doesn't look like energy. I always assumed kuti nditry more. Vanhu vangu vachiseka zita rake. Thank you so much.